Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chekutanga tinoda kungoti ruregerero nekuti in our previous episode the voice note yanga ine poor sound quality, saka taona kuti mu comment section shuwa manga muchita kubvira vanhu vachichema, saka iko zvino zvatichaita ndezvekuti kana ID akauya ne voice note ichirakidza kuti arekodhera pano pane ruzha, we will try by all means to make a transcription of that voice note. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Anzi makadi mukoma nashi, please hide my ID. Ini ndiri mudzimai ane vana 5. Pakukura kwangu till now handina kumbonakirwa noupenyu. Ndakayarutswa na stepmother. Ndofunga kuti kune avo vakayarutswa nema stepmothers vanoziva nhau yacho. Ndakati ndava mhandara kuroorwa zvikaramba. Zvinongonzi mufamily medu mune urombwa usingade kuti vana varoorwe, saka ndaingopiwa vana ndichimanikidzira kuroorwa asi zvichiramba. Ndokupedzisira ndazodzoka pamusha uko mainini vaivava vachita kudya muchacha. Umwe anokwanisa kundiblema kuti ko iwe nekuoma kwazvo waiitirei vana vakawanda kudaro, asi panguva iyi family planning yaindiramba, especially injection. Ndinobleeda kusvika injection racho rapera mumuviri. Mapiritsi ndaishandisawo but ndaizongoona ndava nenhumbu. Veduwe ndakatambura. My brother vanoshanda muSouth Africa mugovernment, but waitoti kufona havabati call, kunyora paWhatsApp kuti hai ubva wangoblutikwa. Saka vana vashanu ava ndakavayarutsa nemaricho nekukumbira. First born now ava ne 21 years mupurisa, second ane 19 years akaendawo kuchiuto. Pese apa ndaifungawo kuti kana vana ava vayaruka vachazondibatsirawo kurera vanin'ina vavo, asi uyo mukuru ane 21 ava kundiudza zvekuti iye afunga zvekuroora. Apa nepekugara hatina. Ndiri kumuudza kuti konai mwanangu, wadii wambomira tionesane nhamo iyi, asi iye haatendi, ari busy nekuda kuwana. Apa haana kana kiti. Zvinondishusha kuti wai mwana asingaonewo kwatakabva. Ndakatambura. Mukadzi wehanzvadzi achiti nhamo ichamuorora. Till now vana vangu vakura. I hate kuti awane so soon, cause ndinofunga kuti muroora uyu anokwanisa kuzouya, anokwanisa kuuya ane staira yaiva nemukadzi wehanzvadzi. Yet iniwo ndichiti at least zvava nani. Ndipo pandinobva ndavigirwa muroora munhu asati atomboshanda hake. I told him kuti wait until you are 25 wozoroora. Handisi kunzwika. Ini now I'm planning kumuudza kuti before 25 years handidi kuona mukadzi. Imbo improvawo paimba, kwete kungobuda mutraining wakabata mukadzi kuita sokuti vanotiza vakadzi vacho. Ndiyo yanga iri nyaya yamama ava vari kurambidza mwana wavo kuti aroore anzi achiri mudiki. Handizivi kuti munozvionawo sei vedare. Saka tichibva panyaya yeumwe musoja tabva tapinda pane umwe futi musoja. Nyaya dzacho dzinongopinda dzakateverana. Hanzi hai mukoma nashi, please post for me. Ini ndiri murume ane 60 years. Ndaimbova musoja but ndaretired zvangu. Ndinowanzoteerera chirongwa chenyu, saka nhasi ndangoti nditaurewo zviri pasi pemoyo wangu zvinondiremera. Ini ndaiva musoja, ndakaenda kuhondo, ndikarwa hondo, but ndiri kuhondo uku ndine mamwe mabasa andakaita, oro ndinoti utsinye hwandakaita hwekuti nanhasi chero ndikazvifunga hope hadziuye. Ndiri munhu akatombosvika pakurara nezvitunha chaizvo, zvekusvika ndakutoita kunge yainge yava addiction yekuti ndikaona munhu wechikadzi akafa ndaitombomira ndotombotanga pachitunha chiye ndozopfuura hangu. One day ndakasvika pamba paiva neimwe mhuri, ndokusiya ndavashungurudza zvisingaiti. Pamba apa paiva nevamwe gogo vechikuru vaisaona, ndovega vandakanzwira tsitsi ndikasiya ndava. Vamwe vese ndakavasiya asi ndavarova zvekuvakuvadza chaiko. Handizivi kuti mweya wechigandanga uyu ndainge ndamuwanepi. Kutaura kudai kana vari sevana vandakasiya kuhondo handitozivi kuti vakawanda sei, because ndaingoti musikana wega wega wandainge ndaona ndaibva ndatomumanikidza kurara naye. Ndaisanganisa vapenyu nevakafa. Zvimwe ndaingobata zviri zvana zvidiki ma 12 years ndichirara nazvo.
handina munhukadzi wandaiona ndikamusiya. Takazopfuura nepamwe pamba one day tikawana pakagadziwa bhodho resadza raikwata riri pamoto. Ndakabva ndainstructa kuti the whole family vakombe bhodho iri vadye sadza iri richikwata riri pamoto. Vakamboedza kukumbira ruregerero but zvakashayiwa basa. Ndakavadyisa maporiji iwawo vakatsva maoko ese kudhomoka. Ndangoti ndizoreururawo kuti zvimwe kuda ndingawana rugare mumwoyo mangu nemabasa ose andakabata. Zvakaoma vedu we, ndiyowo secret yaHaidhi. Pandataura navo vati ndikakwanisa ndichazoita zvekusenda iri voice note ndichirondedzera dzimwe nyaya dzataiita tiri kuhondo. Hanzi taibhema inonzi gunpowder. Zvimwe kuda ndizvo zvaizoita kuti brain dzedu dzisanyatsodhonza zvakanaka. Hanzi izvezvi ndinomboita nguva yekuti ndinoita maflashbacks nekuti vanga vachiti hanzi vakaenda kuhondo yekuDRC. I really hope kuti vachatitumira voice note iroro tonyatsonzwisisa kuti zveshuwa zvavari kutaura izvi zvakaitika here. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hai mukoma Nashi, ini ndinoda kureurura kuti last of last year ndakatengesa mota yangu, asi mota iyi yainge yatova beyond repair. Chakaitika ndechekuti ndakaedza kuita self service pamota iyi ndikabva ndaita overfill engine neoiri, saka mapiston rod akazobhenda akauraya block. Kuengineering vakagadzira havo mota iyi, asi vakati next time that this engine stops working throw it away. Saka ini ndakazoisa mota iyi paFacebook marketplace. Unfortunately yakabva yatengwa neumwe muZimbabwean seni, saka muchinda uyu ndakamutengesera mota iyi around 29,000 rands but akangofamba nayo kwe2 months ikabva yafa. Since then he has been trying to repair it. Akandisendera message achiti blaz, marriage yangu yaparara nekuda kwemota iyi. Ko makadi kundiudza kuti mota yenyu yainge yakafa, but I ignored him. Asi muhana mangu zviri kundibaya kuti ndakaita utsinye. Ndangoti nditurewo mutoro wangu, ndanyanya ndaremerwa nekufunga. Please notify me when you have posted. Ndiyo confession yaHaidhi. Nyaya dzemotikari idzi dzinonetsa vedu we. Ini ndakambotenga imwe motikariwo paFacebook, asi ndakangoi-driver for about 2 days ikabva yatopisa clutch plate. Munhu wacho akangoti ndichakupa refund, asi zvakangorova zvakadaro. Saka zvemazuva ano ndikanzwa panonzi pari kutengeswa second hand car especially paFacebook, ndinobva ndati rutsoka ndibereke. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi brother Nashi, please hide my ID. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine makore 24, ndiri kufambidzana nemurume ane makore 46. He is divorced. Akatondi-introducer kuhama dzake kuti ava kuda kuroora. Murume anondida kana neni ndinomudawo. Saka nyaya iri kundinetsa ndeye kuti handizosekwi here nehama because of age difference, but ini zvangu I am ready to settle down and build a family. Ndisirewo mugrupu ndinzwewo kuti pane vakambosangana nazvo here. Ndiyo nyaya yaHaidhi. Paita age difference ye 46 ne24. Hanzi age is just a number. Regai tiende panyaya yedu inotevera. I am going to play you this voice note. Pano mwe muteereri hanzi ini I always listen to your programs pano pa YouTube. Hanzi saka ndabva ndafungawo kuti nditaurewo nyaya iri kuitika mumhuri medu. Saka let's have a listen to this voice note. Makadi mukoma Nashi, ndaikumbira kuti muzohaidhawo ID yangu. Ndakazvarwa kwaana sekuru, tikakurira kwaana sekuru. Takakura zvakanaka, ndingati takakura hedu tichitambura isachi zvese taiwana. Asi dambudziko rakazouya takutozvisenzera, vanhu vakangotanga kufa zvisinganzwisisike. Vemufamily mana mai vangu ndo vakatanga kusvikira vapera zvakutobatanzira nevazukuru. Vamwe anasisi vangu nemadzikoma angu ikwanana maiguru vakutanga. Saka vakazoti no, ngatimbotraya kufamba because mafiro ari kuita vanhu haasi kunzwisisika because vanhu vanga kufa pagore. Vakati aiwa ngatiite sei, ngatifambei.
hatingofanira kungogara chete tichiona zvinhu zvichiitika takangonyarara zvinhu zvisiri normal zvichiitika zvakadai. Saka takazofamba munhu wese takaenda kugambuzima kune mumwe muprofita aibatsira kwaizara, asi takaita zvokumukira tikabatsirwa yatenede kuti tichiende paine muprofita ipapo tese takaenda. Saka akatanga kuti namatira akati mese pfugamai apa makaita line extended line. So saka asvika pakubata musoro wavamwe maiguru vangu vakabva vadonha pasi vabva vaita kunge vanga vabudirwa, asi munhu wacho wakabudirwa nawo munhu anonzi Ingozi yanga iri mumusha mana mai vangu imomo. Munhu uyu akatorwa semushandi wemukomana wemombe aibva kuMozambique. Uyu munhu akatorwa ari mudiki, akasvika ari mudiki ari mukomana. Hanzi akabva avimbiswa manje nevakuru vekare kare, madzisekuru madzitateguru wati kwana sekuru wangu iko havatovazivo vakuru vavo vakatofawo kare, zvinhu zvakaitika kare, handi munono. Saka akatanga kubuda manje mukomana wayo achitaura pana maiguru wangu. Maiguru wangu munhu anototaura piwa shona, but chirudzi chawanga kutaura ipapo neni handina kana kuti uchinzwisisa. Ndakatozotanga kutozobvunzawo zvimwe kuti ko paanga achiti zvakazvakare anga achiti chii munhu. Lucky enough pakaita munhu ainzwisisa chirudzi chaitaura uye mukomana uyu. Anoti akauya mushamana sekuru mangu iwo achiri mudiki ari mukomana achinzi haabhadharwe pei zvezvekuti mwedzi wapera munhu wobhadharwa anga asingabhadharwe. Akamwenzi iwe uchingogara chete panapo, kana uchinge wazokura tichazokupa mukadzi. Saka agara mukomana wayo nekufamba kwenguva anga akuroka akuti ada kuwanawo. Zvikanzi munoona ini ndakurawo ndakuchida kuwanawo zvamama kanipromisa zvezvi mukadzi wangu ndakumuda. Hanzi papatori nevana vasikana wanga uripo panguva yacho. Saka hanzi vakuru vayo vakati unopenga stereki ukuda mukadzi wekuita sei. Hanzi vakabva vabhoilisa munoziva sekunge vanhu vari kuda kubika sadza, zidhiramu ranga rakazara mvura yakabhoiliswa ikazoiswa hupfu ukatanga kukwata rapori reri. Hanzi hanti wati kuda mukadzi uya kuno. Hanzi vabva vamubata kwakumusungirira, vamusunga makumbo zvese nemaoko, akarara pasi manje. Vabva vakutanga kuchitora maporiji aya, vachabura maporiji aya nepoto, kubura maporiji aya ari muzidhiramiro, vachimudira maziporiji aya. Munhu iye akafa atambura, hanzi kusvikira afa achidirwa maziporiji aya. Saka anga akuchema, matsanangura anga akuita nyaya yake abuda ari pana maiguru wangu paipa. Akatanga achema munhu, zvinonzwisa tsitsi, achichema nyatsonzwa kuti izwi riri kuchema namaiguru wangu harisimbori izwi rawo. Ende chirudzi chavakutaura ichi manje ndoipi manje, zviri kuherezvi. Ndakatadza kuzvinzwisa. I was there, hakusi kuti ndakaudzwa, asi zvinhu zvekuudzwa ndanditoripo ini. Atanga kuchema akachema. Saka muprofita akati no, musiye apedze kuchema ositaura nyaya yake. Ndopakazitaura nyaya yake. Saka pazopedza kutaura nyaya yake manje ndakazinge ndakubvunza ndikati ko zvanga achiti takutotsanangurwa zvanzi. Ndikati ko ususu anga achiti akaurayiwa neususu chii. Zvikanzi maziporiji, munhu akafa achiita sei achidirwa maziporiji kusvikira afa. Ende utsinye hwavakamuitira munhu uyu wanga usina kumbomira zvakanaka. Saka akazobvunzwa kuti saka unodei? Hanzi akati ndoda kuripwa. Unoda kuripwa nei? Zvikanzi ndoda kuripwa nemombe 10 nevakadzi 10. Ana sekuru wangu akati mombe tinogona kusvaibita kutsvaga mombe, but vakadzi 10 hakuna kwatinoona.
apa vamwe vanhu vapera kufa pasina kana munhu achiri kutarisirwa kunzi vachiri vasikana 10 vanopozi ngozi yacho yanzi yaida vasikana vasati vatombororwa. Vasikana 10 vanoenda ikoko nemombe 10 dzinoenda kuMozambique kunzvimbo inonzi Gorongosa. Hanzi ndinobve Gorongosa, achitaura matauro aiita munhu iye arichibuda pana mai Gorongosa iyi hanzi kuMozambique. Ndati saka vakazobudirwa futi nemumwe munhu aiti ndiri baba vavo. Handiri baba vavo. Saka anga akubvunzwa nzi zvino vana voita sei? Zvikanzi chandongoda kuti ndivaudze vana vangu, of course havangakwanisi kunoripa vakadzi 10 vari kutaurwa, asi ngavanamati ndozvandoda kungovataurira chete. Saka bva paipo vanhu ndozvakazongoedzawo kuti kungonamata, munhu wese angonamata. Saka zvakazongoita kunge zvakangopera wazibati kuti nditi zvakapera chaizvo nezvimwe zvinhu zvinongoitika. So kwana sekuru wangu handizvinzwisi. Nene zvikasara mai vangu vari 1 out kudai pavana 8 vese vakazvarwa. Vazukuru hatichatauri, mai vangu chete ndo vasara vari vega. Saka techingoto kana paine vanokwanisa kutibatsirawo tichingonzwawo kuma comment section ikoko, kana vanotiedzawo kutibatsira vangotibatsirawo, ndezvekungonyeurirana. Moze pamwe nenge uri murima paine mumwe munhu anotokuziva, anenge achiziva kune vanobatsira, pamwe togona kutobatsirikanawo zvinhu zvichiita zvitofambawo zvakanaka. Ndatenda mukomanasha. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Veduwe zviri mumadzinza zvakaoma. Manzwawo here kuti ngozi iyi iri kuda kuripirwa nei? But ngachivewo chidzidzo kune avo vari kudiaspora kana kuti vari kuchengeterwa misha yavo nevana vevanhu, kuti zvamunenge makatenderana please ngazviitwe, nekuti mangwana munoparira dzinza. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hai mukoma Nashi, yangu confession yakamira so. Muna 2013 pandakapinda munyika yemaZulu, ndaiva ne17 years old, ndakabatwa Chibharo naStepfather mushure mekunge mama vaenda kumusha. At first taigara tose zvakanaka. Mumwe musi vakangondipindira ndichigeza, vakati sorry, then vakazongotanga kuona mavideo evanhu vakashama tiri tese nekuplaya mavideo aDr. Sakisi, mumwe muimbi aiita zvekuimba akashama. Mumwe musi vakazondimbunyikidza ndokundibata kwavakaita. Then mama vakazodzoka. I tried to tell her but she didn't pay attention to me until zvazoitika kuka little sister kangu kainge kava ne2 years panguva yacho. Ini semwana ndakaenda kwasahwira wamama ndikavaudza nyaya iyi, akataura namama, tikaenda nemwana uyu kuchipatara. Ndipo pakazoonekwa kuti mwana ainge abatwa Chibharo. Mama naStepfather vakanetsana vakambosiyana, asi vakazodzokerana futi later on. I then discovered kuti ndaisava only his victim, but paiva nemamwe little sister ainge akambouyawo kuno, vakazosangana nedambudziko iri. Muna 2021 mumwe wevanin'ina vangu akazororwa. Then after zvapera we decided kumboita party yedu chete tiri 4 girls. So ava manheru takatanga kutaura yedu nyaya, ndipo pandakazozviziva kuti tiri tese tainge takabatwa Chibharo naStepfather ava. We decided to go to the police kunoripota nyaya iyi. Tichibva ikoko takawana baba vatiza vaenda kumusha kwavo kuMalawi. From there vakabva vachinja nzvimbo kwava kuenda kuKwaZulu Natal, but vakazotanga futi kutaura namama. Mama vakaenda ikoko nemwana wavo mudiki, but we think kuti mama vakadyiswa because pese patinoita dambudziko tikaudza mama, baba ndivo vanodzipindura. Kana kuti munotukwa kana kunzi I curse you, wotoshaya kuti chii. Futi I remember kuti vakambouya kuzotiona ini nekamwana kavo kadiki, ende tinowirirana. Kakabva kandiudza kuti baba vainge vakakaudza kuti ukaenda ikoko usadya, nekuti ukangodya uchaisirwa poison. Izvo zvakandibata kuti why vadaro, ivo varivo vakandikanganisira. Plus I have been married
otherwise mari yeroora ndivo vanodya vekudzinza kwangu pasina kana azviziva. Ndakazozviziva after ndataura natete hanzvadzi yababa vangu ndichivati kuno kwava nemwana, vakabva vanditi ko mwana musina kuroorwa here? Ini ndikati ndakaroorwa. Kwava kutovaudza zvese vakanditi hapana kana anozviziva. Ndoitawo sei nevanhu vakadai? Apa ndakaroodziwa namama nastepfather, kurwadza kwazvo nezvose zvandakaitwa. Please hide me. Mwanasikana abva ati I have a lot to say but wekutaurira ndipo pasina. Ndiyo confession yaHaidhi inorwadza zvisingaiti. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.